Former Army General Philip Valerius Banda vari kunzi zvoni vakareceiva communication kana phone call kubva kuSouth African Army Generals zvichitaurwa kunzi imimi vaPhilip Valerius Banda makabatanidzirwa munyaya kana mudhosiya rakabuditswa ravachiwenga iro rakanetsa raitaurwa kunzi rinofanira kunge rakagadzirwa naObert Mpofu pamwechete naGeorge Charamba. Zviri kunzi ivo PVC Banda vakanga varimo mudhosiya iroro, saka zviri kunzi vakapiwa order yekuti kubva nhasi imimi vaPhilip Valerius Banda maorders enyu makutora kubva kuna Chiwenga direct. Saka Chiwenga haana munhu waakataura naye kana waakakonfranta pana magenerals iwaya. Asi chimwe chinhu chatoda kuti titaure zvedu pano ndechekuti zviri kunzi zvoni Zimbabwe paakaitwa hand over pai kumagenerals, magenerals ari kuKG6, ndofunga pavanhu vese vakanga varipo Idi anga asipo, anga akatiza munyika. Munhu akaenda kunotaura nyaya dzekusunungura Zimbabwe kubva mumaoko aMugabe ndiChiwenga pamwe chete nemamwe magenerals akatisiya. Ndo vakaenda ikoko Chiwenga nemamwe madhara zvekare ekuSouth Africa uko ndo pakaitwa dhiri racho. Nyika payakasiyiwa naRobert Gabriel Mugabe achitaura kuti Zimbabwe ndaisiya, chakaita kuti Mugabe abvume kusiya nyika mumaoko aEmerson. Imeme zvamunofungira kuti nyika ikasiyiwa mumaoko aEmerson. Emerson ndo zvaakaudzwa nemagenerals kuti nyika wapiwa, but iye akapedza magenerals nekuraya asiri kuziva kuti nyika yasiyiwa mumaoko ani nani. Nyika yakasiyiwa mumaoko aChiwenga pamwe chete neSouth African Government, ANC iyo iripo, ndo makasiyiwa nyika mumaoko iwayo. Saka zvimwe zvese zviri kuitwa nezvigananda izvi havasi kuziva kuti ivo zvigananda vachakwarira mahara. Zvigananda vachaita se vachakwarira mahara. Saka kana imimi musiri kuziva kuti zvii zviri kuitika, ndiwo nyaya dzacho dziri kuitika dzandauya kuti ndikuzivisei pano muri yeZimbabwe. Ndo mamiriro azvakaita.